pamusoro imama pamusoro yedare ndauya nenyaya paitem number 3 case number 195 of 26 iri nhau yerora damage claim on Joyce Ngoma. Iyi nhau yakauya pamberi pedare chinge yamangarwa naGordon Tichatonga Samnao anobva kuvhiliji kwachaitezvo achimangarira Emmanuel Chasweka anobva kumarimba pa Emmanuel ndonhau yandayanaendana ndichakumbirawo mumhan'ari Gordon Tichatonga Samnao mufudze roko rwerudyi mwakagara ipapo pamwe chete naJoyce Ngoma mautedzera zvandakutaura mashure pandichataura zita Gordon Tichatonga Samnao Joyce Ngoma uchataura zita rangu. Ini Gordon Tichatonga Samnao tinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise maoko pasi. Ndoya kune akamhan'arirwa Emmanuel Chasweka simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Emmanuel Chasweka ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndakukumbirawo mumhan'ari Gordon Tichatonga Samnao muziviso dare muchidimbu makagara pasi zvasakisa kuti mukwirire dare Emmanuel Chasweka. Nauyandile panapa ndiye mwana wangu Joyce Ngoma. Ndiye kuti akaitisa mwana naEmmanuel Chasweka. Hapana chikuti arikuchengeta mwana, akuti kufuna maintenance. Haana mombe akabvisa kana mari, haana kana mombe akabvisa nguruva. Saka ndozvinhu zvandakatarisa kuti ndinge ndichiwana kuona Emmanuel Chasweka. Akaitiswa mwana gore ripi? 2010. 2010. Ndo Joyce pawakapiwa mwana naEmmanuel. Sanangurira dare Joyce wakagara naEmmanuel. Ndinogara kuLondon kubvira 92. Saka ndinouya ndichienda. And then kubva 92 maigara kuLondon maiuya muchiende na 2010 ndobva mapiwa mwana. Vakanorora vakabvisa zvinhu zvakabviswa parora. And then zvakabviswa zvii handichaziva sindikuona kunge vane bhuku racho handichaziva zvakawanda. And then igore ripi pakarorwa vakandibatsirawo handichaziva, but inenge iri before 2010, but handichaziva vanenge vane mapepa. Ndobva zvadii? Ndobva ndabatira pamwiri ndichiuya ndichienda kunana September October before, so ndichaita ndisangasa chirungu ndiregerere before 2010. And then ndobva ndakasununguka ndiye mufana wacho ari panapa. Anonzi mwana wacho? Ane makore mangani? 16. 16. Understand Shona? Anonzi. Saka muchiri pamwe chete naEmmanuel makasiyana rini? Takasiyana mwana aine 6 months ndobva tazodzokera naani 10. Pa10 hatina kugara tese, takangoda kudzokerana ndobva zvaramba. Zvakanaka. Emmanuel Chasweka zvanzi naatezvara umedheredzwa rangu rausina kupedza kundipa, unoti kudii nazvo? Tsanangurira dare. Inini havasi atezvara ava pandi ihanzvadzi
yaambuya. Inini kwandakanorora kwaRutaro, ndakanorora kwaTezo, andambobvira ndakorora kwavari. Ivo vakatonge vatoripo pandairora, nekuti ndakatoshama ndotedzerwa kuti vari kuda mari yerora remwana wavo. Inini handinomuendesa mari, ndakaendesa mari kuzengeza, ivo vanogara kuRM Park nekuno. Saka kuuya vachiti varida rora kunokuda, inini handisi mukwashoka. Ihanzvadzi yaambuya. Ihanzvadzi yaambuya. Havazi Tezo rangu. Vana Tezo rangu inini havanzi ana Samunao, vanonzi Mukoma. Vakabereka uyu anonzi Joyce. Ndovana Tezo rangu havazi ana Samunao. Saka kuti vauye vachiclaima munomu kuti vari kuda rora kwandiri. Ini rora randiri panapa vakatouya handangondorora kumbokwavo. Ndatonyorora kuna Tezo rangu. Saka handisi kuziva kuti kuuya kwavo izoti vakuda rora vari kuuya vachiti ndiri mukwasha wavo here, handisi kuziva. Zvatoshamisira. Vagozve ndichatonga hanzi hamusiri mitezvara vangu hamuna kodzero kunge muchiclaima rora. Hanzi ndakatonorora kuna atezvara vangu. Ichokwadi ndachitezvara vake urendera ambuya achishona. Mari yandikura ndeuredzwa kwamwana nemombe yangu yomai ana kundipa mombe yomai. Izvo zvatiri kutaura izvo. Vabereki vangu vese vakafa, amai nababa. Ava ndivo last born yemumba amai namai. Saka ndo vasara vaamai. Kwavakanorora, vakanorora munin'ina wababa. Baba vacho vakashaya 97. Vakatonorora kumunin'ina wababa. Saka ndeambuya vari kuvhunza mari yavo kumukwasha, kwete atezvara vari kuvhunza mari kumukwasha. Emanyo hanzoni hongu ichokwadi asi nini ndiri kuda chimari chiredzwa chokurera mwana wako nemombe yangu yomai. Hanzi hamuna kundipa. Ndo zvavari kutaura. Uri kuti chinazvo? Inini ndinoti pandakaroora inini baba munini vakanga varipo. Baba munini varipo vanga vaine hanzvadzi yake anga aripo. Baba munini vakashayika. Baba munini wava nevana vavo. Munini vaTezvara vane vana vavakomana varipo. Uyu hanzvadzi dzake zvokuti baba vakashayika, kune hanzvadzi yake yakanga itoripo. Saka nyaya yekuti kunzi vanhu ava vakashayika hakusisina munhu, vana nababa vakasiya vana vavo. Hongu ndizvo, asi apa ambuya vari kuti mombe yavo yeumai ndoda kupindura kuti makabvisa here, uye chiredzwa icho mwana wayo zviri kunzi hamusiri makarerwa ndokwaarerwa mwana wenyu. Ndo zvavari kuclaima. Muchidimbu nyaya yatiri kutaura munomu, nyaya iyi yakamangarwa kukoti, kumagistrate court kumarondero nemudzimai yangu. Akamangara akaclaima maintenance yemwana uyu yavari kutaura kuti akarerwa futi nawewo. Yaenda kumagistrate court, pakasheyiwa zvinhu. Ini ndikaitora nyaya iyi ndikaenda nayo kuhigh court. Ndasvika kuhigh court, high court yabva yarivhesa zvese zvakanga zvatongwa nemarondera court, zvekutoti kuuya kwavakuita kuno nyaya iri kuhigh court. I've got my papers at high court, I've got my papers at kumarondera court. Akandimagarira akandiramba mumarondera court. Saka ringadeudzwa kuti inhau yekubvisa mombe yeumai here nechiredzwa ndo nhau yamuri kutaura nezvayo here? Zvese izvozvo neevhen maintenance yemwana yakazvitoti. Ava vari panapa ava ndivo vakanga vari munyai wangu. Iri ndorora randakaroora iri. Ndakaroora kuzengeza 1. Kachimukatarisa name ndikasumuka. Right, tarisai this book. Book page ndinazvo kuno. That's supposed to pane copy yakabva high court iri mashure kuti imomo. Vadare makasununguka kunge muchibvunza zvimwe zvamungada kuziva.
pamusoro penhau ine ndinokuziva zvindaira pane mapepa kana kuti mungazizengari zvamungada kwazisa hongu kumarondera koti takaenda iri nyaya yakanga iri stand panguva yacho 2011 ndobva ndati muna handina chandikuda zvemumba ivo vapiwe ndingoda stand ivo vakamboda kuti stand ndeyavo pakanzitione marisitsi ezvekutengwa kwezvinhu dare rikaona kuti ndini ndaitenga ndobva ndapiwa stand saka pajudgment yekumarondera akanzi abhadhare $100 yemwana nekuinichipiwa stand ndobva aenda apa anoapira akangona apira haana zvaakaita zvokuti koti yacho takatonoimangara futi kuti akangona apira haana kuenda kukoti saka izit stands ane maintenance yekubvira 2010 yaasati abhadhara yemwana akangogara akadaro akangona apira haana kana and then vaari kutaura kuti pakanorora hatisi kubvunza zvekwana baba tiri kubvunza zvekwaamai and hanzvadzi sekuru vakafa hanzvadzi dziriko hatina kubvunza zvana baba hatina kubvunza mubetsana baba tabvunza zvana amai nekuchengetwa kwemwana kwemaintenance yaasati abhadhara a16 maitai ndikumbasa kuti yayamangarwa ndemombe yechiredzwa nemombe yomai zvine chekuita naamai ndizvo here zvakaenda kukoti kumajistrate nekuhaikoti daira iyi handizvo zvakaenda hazvisiriizvo so ndo zvamangarwa panapa nhasi uno kunzi tikuda kuchiredzwa chedu patsika dzedu munhu akakurira achichengetwa kwana amai anobvisirwa chiredzwa ndokwakurira kupi ndochavati tinoda chiredzwa chekukura tichengeta mwana wenyu nemombe yedu yeumai ndozviviri zvavataura so ndikuona kunge zvakatosiyana nenyaya dzakaenda kumakoti dzakanotumwa kwese kwesoko vada chiredzwa chavo nemombe yavo yeumai. Right, mumakotsi umu tichienda kutanga kumagistrate court yavakaripotera vakatoripota vachitaura kuti ivo havachandida teremo ndo ripoti yavakaita yavakatiendesa kumarondera kuti handichada pachizonzi zvese zvava kutotaura zvekuzonzi maproperties zvese ivo pane zvinhu zvakatonzi vozi vakatotora kuti property yese vakanzi vazonga nenyaya nemubvunzo tikodyirana nguva tichitaura zvisipo pano ngataurei zviri pano zvakabvunzana mombe yeumai nemombe yechiredzwa ndozvazvo zvikudiwa nanaamai. Mombe yechiredzwa monzwisa zvinorevei inobviswa kana zvaita sei kana munhu uri wakarera mwana ndo zvakaitika kapa handiti so vakuda mombe yavo yechiredzwa kumombe yeumai iyo yagara zvataurwa zviviri izvi dangoma muchigara mese kana marambana zvinongobviswa chete hazvinei nekuti vakandoramba mukoti ndotsika dzedu kana mwana akura achiendwa nasekuru anobvisirwa mombe yeumai anobvisirwa mombe yechiredzwa kubvisirwa mombe yeumai so ndozvanzi nanaambuya vako ndozvatiri kuda ndozvakurirwa dare inyasirwa kutomboswederai aiwa ndizvozvo kutarisa mubuku musati zvabviswa zvazvo but inini tsamba yakaekwa yaitaurwa nyaya yekunzi mukaona tsamba yakabva panapa pakoti panapa iri kutaura kuti ava vari kuda damage rechini remwana wavo tsamba yakapuhwa panapa ini ndo zvawakauya usingotaura pano pakoti kuti vari kuda damage mukaiona tsamba yacho ndofunga ndimai pano saka ndo pana ndiri pakuti aiona inini ndinovapa apa damage sani vasiteza kufunga atsanangurwa munomu dzapindura mubvunzo muri kubvunza panogona kunge pakatadza kunyorwa asi vakakusundisai vatsanangura pachena muchinzwa
chikonzero chavaita kuti vakudanei kuuya kudai. Vataura zvinhu zviviri, mombe yeumai nemombe yechiredzo. Ndo zvinhu zviviri zvataurwa. Saka chiripo ndechekuti iwe upindure dare kuti wakabvisa here mombe yeumai kana kuti kwete. Ichokwadi here kuti mwana wako akarerwa kwana sekuru kwaamai? Vane kodzero here yekubvunza mombe yeumai nemombe yechiredzo? Ndo patinoda kuti tinangane nabo ipapo. Kana vaine kodzero yekubvunza then wotipindura kuti mombe zvinoenda riini. Kana vasina kodzero wobva watipindura kuti nechikonzero nei uchiita havana kodzero. Zveroora damage claim hazvipo panapa, ende hazvina kutaurwa nevanhu vakusungisa. Kana roora richida kuclaimwa richaclaimwa nanatezvara pawakanoroora, ndo vachauya vachiclaima roora. Avo vari kuclaima zvavo zvekwaamai. Zvandakatotarisa hangu mubhuku hapana pakanyorwa nikiri majasi ekwaamai. Pane paakabviswera. Samtumi, hanti makabata bhuku racho here? Pakanyorwa zvababa zvaamai zvakanyorwera. Samtumi, kana mombe yeumai ichibviswa inobvisirwei? No. Iwe, Samtumi, kati mombe yeumai inobvisirwei? Inobvisiwa ndimai wakabereka mai wako, saka unofana kutobvisa mombe yeumai. Ichibvisirwei? Tingangoti maroora here. Zvinhu zvese zviri kubviswa apa kapa hazvina ava havana chavo pazvira. Zvinhu zvese zviri kubviswa zviri kutaurwa neava vachiti uya abvise zviri kuitirwa mwana uyu anova mwana wako iwewe. Saka zviri kuenda uku asi muridzi wazvo ari kufanira kuchengetwa nezvinhu izvozvo mwana wako. Mombe yeumai inoenda kuna amai, chinangwa chayo ndechekuvhumbamira mwana wako, handizvo? Mombe yechiredzwa inoenda kwakarerwa uku, uriwe uri kutenda kurererwa mwana wako, handiti? Saka pane zvinhu zvese zvauri kunzi ubvisa apa, uri kuitira mwana wako. Saka ungada hako kungotitenderedza uchidii, but ava vari kutongokuti ita zvekuti mwana wako achengeteke chete, ndozvauri kunzi uita. Nekuti kunyange imimi muri vaviri mukati matadza kuwirirana uye hazvibvise uita asari mwana wako. Kungoti ipapapa kuuya kwakaita bepa rakanyorwa. Tatodarika ipapo kapapa ndichitaura kuti ipapapa ndakati kungotaura hangu voice paper rana rakariverengawo ndikarinzwa zvainzi ndozvidaunzi vitese ndazvinzwisisa hangu kuti zviri kumwana tipinda munyaya yamanzwisisa ndizvo tazoona kutoti zvawakanyora nezvautaura zvakasiyana ati tapinda munyaya chino yemwana yachina shomatari kuchinzi panzi munobvumirana nazvo here kuti zvinhu zvinobviswa? Ndobvumirana. Saka ndozvavari kuda. Saka tanomira kuti mutinopindwa kuti murufungi nazvo. Ndozvavaivavumbira dare zviviri izvo chete. Zvitatu. Ndavabvunza majasi amai atarisa mubhuku make mwana undipindura kuti ari mei. Kanangana nembatya dzamai Makatenza zvipo. Isaizvo chinazvo zvaamai. Kunoti hanzisai akaroora ndiwe handiti? Ndikuti mambo havaziro vakaenda kunoroora iwe ndiwe wakaroora. Zvatiri kurukura panapa tiri kukurukura tichiitira mwana wako iwewe handiti? Saka chese chauri kuita hausi kuitira mambo, uri kuitira mwana wako. Saka usataura uchiti isai kwete, handizvo? Ishona isiri iyoyo. Iwewe ndiwe uri kuitira mwana wako. Ende kana uchiitira mwana wako ka ita nemwoyo wekuitira mwana wako nekuti iropa rakwe. Mambo vatongouya kuti vangokugadzirira nzira yekuti uitire mwana wako.
Saka usape mambo mhosva, tanga kubvuma kuzvipa mhosva iwewe kuti handina kuita basa rangu randinotarisira kuitwa nenguva. Ndosaka ambuya vazouya neni pamberi pedare kuti ndizadzikise zvandofanira kuitira mwana wangu. Dai utoripo pamberi pedare kuti mambo, ndotenda ambuya vaita zvakanaka vauya pamberi pedare kuti ndiitire mwana wangu zvandofanira kumuitira ndichiri upenyu. Saka pane chakati ndichadai, pane chakati ndichadai, pane chakati ndichadai, tapedza. Nekuti wauri kuitira mwana wako hapana unofanira kutombozvikupa mhosva. Wauri kuitira mwana wako achaita imba yake uyu, achaita mhuri yake, achada kupiwawo mombe yeumai. Anozochaja sei mombe yeumai kana iwe usina kumubvisira? Hati haakwanise kupiwa mombe yeumai kana usina kumubvisira. Saka ava vari kuti gadzirisa pako apa nhasi apa kuti mangwana zvigozorerukira mwana. Chitipindura tinzwa pazvinhu zvitatu zvauri kufanira kutarisirwa kuti uite kwaambuya vako uchiitira mwana wako iwewe. Uchaitei pazviri uye rini? Right, pakanzi majazi baba tisitanga nezvamai. Wati? Tisitanga nezvamai. Anonzwa? Kuti tikutanga zvipfeko zvamai. According to list yedu inoga pange paine majazi ababa. Kuti baba tatobuda munyaya kuti handi kuna amai chero. Usiyataure aende pacho patora nezvaamai. Wotudzwa kuti wakazvibvisa here zvakatarisana nezvaamai zvacho. Hazvina kubviswa. Saka ndichiregerai kuti dyira nguva. Pane zvakati zvaamai ndichaita zvakati, pamombe yeumai ndichaita zvakati, pamombe yechiredzwa ndichaita zvakati. Mombe yeumai iyo kazhinji inoda mombe yedanga pamberi, yeumai kumashure. Zvoreva kuti inofanira kubviswa vanatezvara varipo, vanatezvara ogara obvisa mombe yedanga yoenda vanatezvara, obva wabvisa yeumai. Yeumai yacho sezvo yakugara kumba kwake yobva yaenda kwainofanira kuenda. Vokutsanangurira kuti mombe yacho inofanira kunzi. Asi chinotanga yedanga. Yedanga pamberi, yeumai kumashure. Vanatezvara havapo pano havo, asi mombe yedanga inenge ichidiwa. Unofanira kutovadeedza ndiwe. Ndakudedzai kuti ndikupei mombe yenyu yedanga. Chandiri kuda kukupirai mombe yenyu yedanga ndechekuti ndinoda kuendesa mombe yeumai yandisingakwanisi kuendesa ndisina kukupai mombe yedanga. Nekuti ukaendesa mombe yeumai pasina yedanga apa, haigari, inosvika ichifa. Ndakataura neni, uda unyorei icho unyora. Vakati chinotanga zvamutaura kwete kune zvamurikundidza, kwete kuti mukazobuda muno wozotanga pamwe nechekuzasi. Mataura zvamuri kutoita ndozvatikuita noti pasi kuti mati chinotanga ndeyedanga. Chatinotaura ishona yatinofanira kurarama ndorudzi rwedu. Handiti inofanira kuzivikanwa nemi sana baba kuti mugozokwanisa kuzivisawo vana venyu. Ndizvo chinogona kunge chiripo mambo mutiregerero. Pachine kuti chinotangwa chinodaiso pana ndoda kuisa panapa. Zvakanaka. Zvinhu zvekutoti asikazvizivo izvozvo. Chazokuona musi wacharodza mwana wako, ndoda kuuya uri pakurodza wako mwana. Tione kuti munovarodza sei vana. Mukurodza dzimba idzi kuti dzigare dzigorarama here kana kuti murikutanga kuputsa imba musi wamurikugara pasi muchirodza. Dzimwe dzimba dzinoumbwa musi unororwa mwana. Kana kuti ndo musi unobva waputswa imba iwoyo. Muchiti muri kurodza muchitoputsa. Zivai kuti muri kuitei, muri kuzviitirei. Ndaisa yedanga neumai. Yedanga ndeinotanga pozita yeumai. Then tingazoti anondibatsira protocol. Mombe yechiredzwa nemajazi. Pane dai yechiredzwa nemajazi. Unozotaura.
apa tatomomira kubva kwamuri mundudzi kuti muchaita sei, muchazviendesa rini, muchaita sei, tatomira kubva kwamuri. Ngangoti atikoti 6 months from now ndo kana mami nedzimwe pfungwa tibatsire patikutaurawo kuti by then tentaga zvinhu zvidiwa zvakati wandei saka kuti ndizvoti kana kuti next month tinodzoka futi motiti ayo hazvinaona zvinosukwana kana tauya kudarika tirege kuuya uzotamba anditi mwana uyu atoo mukadzi mukuru, atoo munhu mukuru mwana uyu. Mombe yeumhai ingadai yakabviswa kare kare, yakatoitwa madiro, yakatopedzwa nezvayo. Zvakaitika pakati papo zvinogona kunge kana maexplainero akuita zvakaitika pakati papapo zvinogona kunge zvakakwanisa kuti tidzoke futi kumashure achitese asi pane zvaunotarisirwa kuita iwewe zvisinei nezvamakaitirana nemudzimai wako. Saka ndati zvauri kuita izvi kuzviitira mwana wako hausi kuitira mudzimai wako. Zvatokufana nementenenzi yawakanzobvise nedare hausi kupa amai ava kuti vadya, uri kuitira mwana wako. Zvokuti nyange ukatonzi unosungisirirwa kusabhadhara mentenenzi, uri kusungisirwa kusachengeta mwana wako. Ava havana kana mhosva yavanenge vainayo. Chavanenge vachingoita vari kupusha iwewe kuti uzadzikise zvaunofanira kuita chete chete. Ndizvo zvindiri kupanzwa mambo asi chakaitika in between zvein between vaiti vanouya vachienda vachiuya havana kumbogara vapera kugara muri vaingouya kana zvemwedzi. Muridzi wemhuri handiti ndiwe, muridzi wemhuri ndiwe. Mambo havaziviwo waifanira kusungirira mudzimai wako kuti agare pauriwe. Iwe ndiwaifanira kuita zvawaiita nemudzimai wako kuti mugarisane muri vaviri. Ipapo mambo havakwani ipapo. Ndakudza kuti pamwe zvinogona kunge kusvika kuti mwana akure kudai so zvichinonoka zvichiduudza kuti uri kuunganidza vana tezvara rini 6 months kuresa indokupa 1 month mwedzi 1 chaiwo by end of August ufanira kuunganidza vana tezvara ava vana tezvara apa wovapa mombe yavo, wopa vana ambuya yako mombe yavo yeumhai, wovapa majasi avo, kubvisa mombe ichiredzwa. zvamuri kutaura zvakanaka patinini pamwedzi 1 handigone kutenga zvinhu zvese izvi ndichigona kuzviita. Saka ndati iwe uchitaura ndanga ndataura inini kuti 6 months mukati hadzisi kuita makuti 1 month. 6 months anyanya 6 months dzanyanya hatina dare ratotonga tichitaura zvokuti 6 months. Zvanenge ndichitarisira nezvinhu zvandina zvandiri kunze ndikave kuti ndizvikave inini ne1 month zvinhu zvakaoma because mari iri papapa imari yekuti ndingangoda kana kuti ndikunyemberi imari yekuti handigone kuireza ne1 month. Mari yezvinhu zviri kudiwa imbori mari iko mari yacho ameno tikataura kuti tomboita kuti mombe pane yedanga poita mombe yeumhai poita mombe yechiredza average tingati mombe wanenge ichita mari tikati 300 handiti that's about $900 yemombe chete. Kuchada transport yekunza kunoku, kuchada kuunganidza vanhu, saka tichitaura nyaya yekuti 1200 zvinoitirwa kupi zvinezvi. Ndo zvandiri kutaura kuti imi mama tindoenda kuna Tezvara zvinoitirwa kuna Tezvara. Ana Tezvara ini ndakarora kusengeza, saka hapana pandozogona kuti Tezvara chiuya muungane kuno kudomboshapa ende maexpense yanenge aramba kasvika almost about 1.3-1.4 inini handitombotambira. Mombe yeumhai inenge iri mombe yakamboita seiko inobviswa ichinzi mombe yeumhai. Ndisingazondisana ndichitobvunzwa kuti mombe inogona kutangoto average pamwe amerikana mine ndati mombe inobviswa ichinzi mombe yeumhai inenge iri mombe yakaita sei. Ipapo mukandotibatsiro handiziva kuti Imo
Something mombe yomai inenge iri mombe yakaita sei? Saka tichitarisa mamboka. Saka unorowana kupi tsiri une $300. Saka ndozvandiri kutaura kuti iyoyo mari izvi ndisina kuisa zvedu price kana ndaichipotawo average. Kana yabviswa mombe yomai chii chinozoitika? Procedure ndo imwe naichita zvokuti ndozongoda kuda kuti zvinoitika zvinoitika sei. Asi kuti nditi 1 month yamandipa ndinenge mandiomesera. Saka iwewe pane zvatiri kutaura panapa zvingani zvaunonzwisisa nekuziva? Pane zvatiri kutaura panapa? Ngatirege kungotaura nyaya yausiri kunzwisisa. Chekutanga nzwisisa nyaya yacho kuti ndiri kumboibvisirei, kana ndabvisa chii chinozoitika. Mari zvinhu izvi ndikuzvibvisa kuchengetedza mwana wangu. Chii chinozoitika kana wabvisa zvinhu zvawaisapa? Mati ndabvisa mwana wangu anenge agona kuvhumba miro nanambuya wake. Ndati chii chinozoitika kana wabvisa mombe iyoyo yeumai? Kumberi kwayo baba mukwanise kupabatsireka. Unozoti anonzi madiro. Madiro kana ichinge yazobeka mombe inozvourayiwa wodaidzwa muuya wopuwa chirapwa. Aneiuraya ndiani? Tisu tinoiuraya. Saka zvinota uri kungoro wachengetedza mombe yako yochadzoka uchiuraya. Ndo zvanaichitaura kuti ndosaka mambona ndati kuti ndizviti ndozvigona ne1 month ndiri kuti dzamama ndepamambo ndiri kuti mandiomesera because mari handikoni kuti ndogona kubvuma munomu mozoti hamusi wakabvuma mudare tuswerera mambo wangu wati 6 months mambo kati kuri handiti mambo abva 1 month ndava kungokumbira kuti mambo ndipewo kana mwedzi wechipiri 2 months kana chiuri kutaura zvinoita zvinobatika. Mambo ndaikumbirawo 4 months kubva ipapo. Kumbirawo 4 months tango dzimwe 4 months 4 zobvonyana kure. Inini ndimurundibvunzawo zvandachitotiwo kuma 6 months but mungoramba muchitoti imi maybe mune mumwe mwedzi waminawo wamunogona kungondipa but ndiri kutaura zvinhu ndabva ku6 ndaenda iwe unoitei muupenyu? inini ndoshanda hangu muindustry muSoweto but kutotaura kwatoti kamari ndogona hanguibvisa but kuti ndiibvise neshort period of time ndenge ndichirebera dare ndichangodzoka ndichiti mari yandaitadza ini handida kuti ndizodaro because ndoziva mari yandiroona muindustry imari yekutoti kana ndikakudza mega munozoona kuti ndakukupa 2 months by end of September ndikuda mombe yeumai, ndikuda mombe yechiredzwa, ndikuda majasi ekwamai tanga apa nzvimbo zvanate zvara ndionovatsvaga ndionovaudza kuti uda kubvisa mombe yavo yedana asi zvepana amai ndakukupa 2 months kuti uzviite kana warega uzviita ndokusunga. Saka ndinogona kufanira kubvisa hangu zvana amai ndomumira zvana babe kana kuti ndati zviri kwauri kuti utsvagane nanate zvara vako uzadzikise zvaunofanira kuita nasamutumi wako. Ini handizivi ndotsvaga tezvara vako asi zvauya mudare zvana amai ndozvandati ndakukupa mwedzi 2 by end of September zvinhu izvo zvofanira zvapa nzvimbo zvaenda kwazvofanira kuenda. Ndipe date ra end of September. So 26 September. Ndoda mombe yeumai, ndoda mombe yechiredzwa, ndoda majasi amai. Majasi acho amai ndo anokuudza zvaunotenga. Kana vachida mari vanokuudza mari yavanoda. Ikodzero yavo kuda iri mari kana kuti wavo vatengerwe. Hauvamanikidze ipapo kuti uti iwo unoda izvi. Vakati vada mari unovapa mari. Tuze tinzwe. Anodii pamajasi amai avo? Mombe yechiredzwa, mati mombe yechiredzwa, mombe yeumai. Ndakatira ndikutenda namashoko mataura chakoita ukondosadza ndikumbirikubatsira kuti tingasvike pakadii sekutaura kwamaita munge umai nekudikana netsika sezvaii ndakatipa imari hapana chandavaka kumusoro. Inoenda kupi mombe?
Ndinoda kutenda mubvunzo wangu wakutotera ipapo. Mombe inouya kunondida ndeina wachinamora pajingwa Mombe yeumhai inoda tsiro risati rabereka, ndo rinouya rotinhwa roenda mudanga. Mombe yechiredzwa iyoyo inobviswa, mombe ichibva yaurawa, zvounounganidza vanhu woisa chokudya chinodyiwa ipapo. Iyi inosvika ichibva yaurayiwa, ichibva yaiswa pamombe yourawa, iye zvobva zvatopera zvakadaro. Yeumhai ndiyo inopinda mudanga, yechiredzwa inourawa. ndipamagatibetsera kuti sematungamukuta dzimwe nyaya kuti ngarenje mari izvi zvirochinga Kwati tonge dzimwe nyaya pamusoro peyako nyaya iriyo. Hati ukarodza mwana wako, iwo mwana warodza mwana wako unopiwa majasi erudzii. Nyangwe izvozvi urikuda majasi erudzii, zvokuti kakare zvinochinja majasi. Hembe yaitengwa 10 years ago inotengwa nhasi zvakasiyana. Zvinotengwa mumajasi zvagara zvinotongozikanwa. Ndipe figa yemari nhumbi dzaamai. Saka ndoda mombe yeumhai, mombe yechiredzwa inoda zvekudya pamusoro zvinozounganidzwa vanhu, zvavanodya panoungana vanhu ipapo. Ari kubvisa mombe iyoyo mwana uyu, asi mombe yacho anopiwa newe baba wake. Iwe unopa mombe kumwana wako uyu, mwana wako ndiye akubvisa mombe achiendesa kuna nasekuru wake. Tikunzwisana? Iwewe ndiwe unopa mwana wako uyu mari yekutenga zvekudya zvaanounganidza vana sekuru vake nana amai vake kuti vagobika vachidya, vachipemberera kumurera kwavakaita mumusha mavo. Tikunzwisana? Anoita izvozvo zvechiredzwa mwana wako uyu. Kana iwe uchida kuuyapo unouya hako wakasununguka, asi anoita chiredzwa ndeuyu, achiitira vana sekuru vake. Uri kuzvinzwisa here Samutumi? Kana paine mubvunzo mamabvunza? Kana achibvisa chiredzwa uyu achiri mwana mudiki asati akuenda kubasa, shona inenge ichiti anotarisirwa kutengera mbuya vake vakamurera vacho chari, matenesi, gumbezi pamusoro pemombe yechiredzwa. Otenga zvekudya zvinodyiwa panoitwa mutambo iwoyo. Kana iye azokura akuzvishandira, anozoita zvaanonzwa kuda kuita nemwoyo wake. Asi zvandiri kutaura izvo ndozvishoma zvacho zvekuti iwewe uwane kuti mwana wako atangire. Kana iye akuzozviraramira wega, anozoita zvaanonzwa kuda kuita wega. Ende zvaanoita hazvina mugana. Shona inokutaura ichiti mombe yechiredzwa. Mumwe anogona kuti ndoda kubvisa mombe yechiredzwa inoita $5,000 ndichipana sekuru wangu, zviri kwaari. Mumwe anoti ndoda kutenga mombe yangu ye$400, ye$500, ye$1,000 ndopana sekuru wangu, zviri kwaari. Handiti? Mumwe anoti ndoda kutenga magumbeza angu 3-4, ndotenga machari, ndotengera nambuya wangu vese hembe, ndovatengera vese nambuya wangu mazambia, zviri kwaari. Mazvinzwa. Asi pane zvishomanana zvacho ndozvatati: chekutanga mombe, chechipiri zvinodyiwa, chechitatu matenesi, chari negumbezi. Ndozvishomanana zvacho zvekuti tiwane pekutangira izvozvo. Kana une mubvunzo bvunza tinzwa. Patsiro ramataura remombe yeumhai tati inourayiwa futi here? Aiwa, ndoda kuti mombe yeumhai haiurawe. Handiti? Iwe ndiwe wataura ndakubvunza mombe kana yabviswa inozoitwa, inobva wati inozoitwa madiro. Kana yabereka, iwe ndiwe watotaura nemuromo wako ukati kana yabereka inozoitwa madiro, ndikati nani? Ndobva wati neni. Ukatotaura chiti mombe iyi ndinoiuraya, ndauraya ndopiwa chirango changu. Handiti? Handi wataura? Saka unozopiwa chirango chako sei kana yasvika ichiurawa? Unobvisa mombe yeumhai woisa mudanga mavo, ava vochengeta mombe iyoyo yobereka. Handiti? Kana yabereka wochizodedzwa iwo kuti uya uzoita madiro emombe yako. Iwe woenda wotema mombe yako yourawa. Yaurawa
yobikwa yodyiwa yopiwa chirango chako chaunotakura wodzokera nacho kumusha kwako. Asi panosara inosara mudanga nekuti inenge yabereka, handiti? Asi kana waita madiro pako papera, ava mombe dzavo vakuita zvavanoda, chako iwe chinongoperera pamadiro. Saka zvese zvatiri kutaura izvi zvese ndezvako zvauri kuitira iwe mwana wako. Ava hana chavo pazvira, chavo chete majasi $300 inoenda iri mari ndo chavo. Saka 26 September ndikudawo zvandareva izvi zvinge zvapo. Kana wakundikana kuzviita ndokuteera ndokutorera ndobvisa inini. Pane mubvunzo here? Ndandoda muzipe kuti zvinopiwa uyo pasekuru nenharo dzauri kuti anozotanga asipo because hatigari kunoko. Saka panoita here anongogona kuvatambisa because anozogondotanga asipo mwana wacho. Uyu neuyu iye hama nehama. Uyu kana asipo baba acho vanosvikisa nezvinhu nevamwe vana veukama neuyu. Hatingotaudza kuti nharo dzinozongononzi akanga asipo. Aiwa, mombe yechiredzwa inobviswa nemwana uyu aripo. Mombe yechiredzwa haibviswe uyu asipo. Anotsvaga pakamusunungukira paanoisa mombe yechiredzwa. Yehumai inobviswa kuvapo kwake kana kusavapo hazvina mhosva. Majasi anobviswa kubva uko kuenda kuna nambuya vake, asi yechiredzwa inoda uyu aripo nekuti ndiye ari kubvisa chiredzwa, ndiye akarerwa wacho. Saka anotsvaga paakasununguka iye, kana achiti panguva yatatara kana asipo anozotaura paari kuwanikwa kuti ndiri kuwanikwa panguva yakati oyobvisa mombe yake yechiredzwa. Ndatotaura ndichiti zvandataura izvi ndo pekutangira, zvishomanana zvacho zvokuti tinowana pekutangira, asi hapana maximum. Mwana uyu akati nini ndakomborerwa muupenyu hwangu, ndoda kupa ana sekuru wangu mombe 10, no problem. Akati ndoda kutengera ana sekuru wangu nanambuya wangu vese hembe nemagumbeze, no problem. Kukomborerwa kwaanoita muupenyu hwake ndokunomutuma kuti azive kuti ndotenda kusvika papi. Iyi mombe yatataura iyi ndo shomanana yacho yepaanotangira, asi zvinofanira kuitwa naiye uyu, nekuti panobviswa mombe yechiredzwa uyu mwana ndiye anotaura mashoko achiudza kuna nasekuru wake. Vanasekuru ndauya nemombe yangu iyi yekutenda kundirera kwamakaita mumusha menyu semuzukuru wenyu. Vanasekuru vodzorera avo mashoko kumuzukuru ekutenda nekumukumbira kuti achengetedzwe, nekuti akachengetwa ari mumusha musiri make. Manzwisa shona yachepapo. Saka chakakosha mashoko ari kubva mukanwa memwana uyu achienda kuna nasekuru pamaringe nezvinhu zvaakabata, matenesi angu aya, chari yangu, zambiya rangu, gumbeze rangu. Chinangwa chezvinhu zvandaya nazvo ndechekukutendai vana sekuru kundirera kwamakaita mumusha menyu, achivagamuchidza wega nemaoko ake. Pamusoro pacho ndauya nemombe iyi uri muriwo wandinoda kuti vanhu mubikire mhuri idye, kuri kupembera kwandiri kuita, kupemberera kurero. Ari mwana uyu ari kupa ana sekuru wake, iye nemuromo wake. Saka izvo mombe yechiredzwa izvo hazvitumirwe, anozviita iye paakasununguka wega. Hazvina hazvo nguva inotarwa kuti ngaazviite apo. Paari kuwanika ipapo ndo paangataure zvoitwa ipapo. Asi izvi zvemombe yehumai izvi ngazvikurumbidze zviitwe mwana uyu akura. Mombe iyoyo ngaiiswe mushure memakore 3-4 iyo kana yabereka ngaiende itwe madiro kubva kuti wapedza nezve mwana uyu. Tinobvisana ishe, but chandiri kukumbira kugara chinzwawo kudhara ishe time frame yamandipa. Ngatiregeuramba tichidzokera pakuti time frame. Chandiri kuitira kachisha ndechekuti dai kuri kunzi muri kuti zvinhu zvidawo nezvikabwe zvese, inini ndinotoona shungu yekuzvikabwe, asi ndiri kudzoka pandambotaura patime frame papa. Chiregera kuda kuyema zvisina basa, handiti nyarara. Yakunoda kuuya zokuya kudare kunokuya zoyema, handiti une makore 16 awaifanira kuva wakaita zvinhu izvi, handiti. But pamusoro pe16 years wakuda kupiwa futi rimwe gore. Ndataura zvinhu ndichitoisa muzvikamu, handiti
wanikwa iwewe musi wa 26 September wotenga mombe yako yeumai woisa mombe yeumai yako handiti woenda kawana kwana mbuya wako ndauya nemombe yangu yeumai woisa mombe yako mudanga poitwa zvinoitwa wosiya mombe yeumai gare wodzoka nemajasi avo ndauya nemajasi angu aya handiti uri kutaurira nemwana wako utaurira naadzimai wako wounganidza zvechiredzwa ndauya nezvechiredzwa ngatitizvizadzikisai mwana paanenge aripo handisi kukumanikidza kuti ita zvinhu zvese pamusi mumwe chetezvo asi iva nechido chekuzviita iwewe wega nekuwana kwako 26 September wotanga kuita chekutanga kuti ndaita chekutanga ichi panzvimbo wogaragara chechipiri wogaragara chechitatu asi tikange tasvika 26 September wacho usina chawaita September kana apera inini ndenda kukumanikidza kuti uite zvese panguva imwe chete indokumanikidza kuti ita zvese panguva imwe chete but iwewe ukaratidza kuti une chido chekuzviita wouya wotiti mambo pane zvamakanditumira temera handina kuita zvese panguva imwe chete asi mombe yeumai ndaendesa ndagaragara mumajasi andakanzi ndibvise mari yacho iyi ndaita handiti zvoratidza kuti tiri kufambidzana iwewe kana waramba wakanyarara usina chawaita ava vakadzoka vachinditi Emmanuel uya haana chaakaita haipapo ndokusunga ndokutorera ndokouya kumba kwako kumarimba ikoko ndosvika ndotora kana paine kamota karipo ndokatora kana paine chandoona chinotengeseka pamba pako ndotora ndotengesa nohandabvisa mombe yacho inini ine handidi kuti ndisvitswe ipapo ita zvinhu zvako nechido chako iwewe uratidze kuti mambo zvamakataura ndiri kuita inguva hayo asi ndiri kuita ava vakauya vachichema kuti hauna kuita ndokusunga tindire munobvunzo here mwana wangu anagara kugeni ndiri munhu ndimai vake vasara handina munyina ndinazvadzingangasi vasara vana kuti vana mangwana handinasenzisa zvakamira sei zvanga zvakadii kuti zvinhu zvamuri kutaura izvi asvitse kuno kudaro ndozodaidza kuti zviye zvaka ndotiiteka uyaenda ndichigona ndochiwanika tinatsoda kuda pachena dai ndozodaidza kuti zvinhu zviye zvauya Emmanuel ukunzwa zvinotaurika izvi iwewe kana waunganidza zvinhu zvako unovafonera wovaudza woziviswa dare ramambo kuti ndaunganidza chakati handiti zvoitwa zvoita zvakanaka kuti zvinhu izvi uzviite vachiri vapenyu avo vaite nyaya dzavo vega usaite kuti upe mwana uyu jambwa rinozomunetsa muupenyu nyaya ngadziitwe nevaridzi vadzo nyaya ngadziitwe nevaridzi vadzo varipo nekuti ava kana vasisipo ava achazosara achiitira mwana uyu ndiani zvimwe zvinhu zvaishona ngati zvinzwisisei tizive kuti zvinoitirwei muri kurodza vana kudzimba uku muri kuzvifambisa sei ngatiregei kurodza vana dzimba kuti dziparare handiti mubereki ngaave wokutanga kuvhumbamira imba yake kuti imba yemwana kuti imire kwete kuti musi wawarodza chaiko chaiko itori juzira iri kutorudunuka uku tiri kuti ngatiruke uku ruri kutorudunuka nekuti nemaitiro amuri kuita ava ndo waunokomuniketa nawo mombe yako wotenga wotakura kwete kunotsvaga kamombe kanongosvika mudanga kachifa nekuti mombe iyoyo ikafa unotenga imwe there are no two ways about it kana yapinda mudanga kana yafa zvoreva kuti pane chiripo chauraya mombe iyoyo kana yafa unotenga imwe futi kana ikabiwa ava vanoshingirira kufana kuedza kuichengeta mombe iyoyo inoyera yeumai ikapinda mudanga inofana kuratidza yega kuti yakachengeteka mudanga imomo munosvika dzimwe mombe dzese dzabiwa yasara iri yega yakamira mudanga imomo iri 1 dzimwe dzese dzabiwa dzaenda mombe yeumai inozvita mukatadza kuti kuifambisa nemazvoka dzavava dzinopera mudanga muchisara yako iyoyo mombe yeumai iyoyo ndozvainoita izvozvo ndapedza ngatiite zvandataura nenguva yandataura